Salibonani salibonani mahlabezulu makadiniko mhuri yeZimbabwe munjana vashangane munotamba here vana vekanyi tasangana zvekare muchirongwa tsika dzavatema muchirongwa chanhasi tiri kuda kukurukura pamusoro penhaurwa yenjuzu dzematunhu ndakataura muchirongwa chakapfuura icho ndikati kune njuzu dzematunhu ukaita vamwe vakazova vachibvunza kuti sekuru makataura nhaurwa yenjuzu dzematunhu njuzu dzematunhu dzakasiyanei nenjuzu dzatinoziva dzinogara dzichitaurwa regai nditange ndichiti nhaurwa yenjuzu ndakamboibata ndichibata njuzu dzandakati dzinosvika kati dzinowanikwa ari mashavi kuvanhu ndikati kune njuzu yetsungunu yandaiti ndiyo yaikwanisa kuenda nemunhu pasi pemvura munhu achizodzoka ava chiremba ndikatizve kune njuzu yatodaidza kuti murazvu yandakati ndivo vazungu inonyanya kutungamirira munhaurwa dzekuwana pfuma ndidzo njuzu dzandakanyanya kutaura nezvadzo asi pega pega kazhinji pandinotaura nhaurwa yenjuzu ndinoda kutaura zvekare nhaurwa yekuti njuzu hachisi chipuka njuzu hachisi chipuka is not a creature njuzu mweya kana tichiti njuzu hachisi chipuka mweya hakuna njuzu inorarama nokudya zvatingati zvinhu zviri physical zvakaita sedope hove mweya haurarami nezvinhu izvozvo ndakazvitsanangura mune chimwe chirongwa chandakaita ndichiti hakuna zvinonzi njuzu inorarama ichidya dope kuita sokuti mweya uyu ukatoshaya dope unobva wafa kati mweya uyu ukatoshaya hove unobva wafa njuzu mweya haurarami nokudya zvinhu zvatingati e, zviri physical asi pane zvinhu zvatingati pachirungu zviri symbolic zvatinoita kumweya zvakafanana nekudira doro pasi zvinhu zvinotaridza kugamuchira zvinhu zvine zvimwe zvine humwe udzamu huripo patinenge tichiita zvinhu izvi saka ndinoda kubva panhaurwa inoitwa inotaurwa nevazhinji vekuti njuzu dzinorarama dzichidya zvimwe zvinhu njuzu mweya hadzirarami dzichidya zvimwe zvinhu saka ndati ndakataura pamusoro petsungunu ndakataura pamusoro pemurazvo vazungu mune chimwe chirongwa chandakaita nhasi handei mberi tichida kunotaura nhaurwa yenjuzu dzematunhu njuzu dzematunhu dzaimbova njuzu dzaive dzakamira seiko nokuti ndidzo njuzu dzinowisa kamwe kaconfusion karipo kana zvonzi dziva iri renjuzu kana kuti mugomo munoonekwa njuzu kana kuti pane njuzu inofamba neapa zvinowiswa confusion kuti ndidzo dzimwe chete here njuzu dziya dzatakambotaura pamusoro padzo nenjuzu idzi Pane kamusiyano karipo pakati penjuzu dzematunhu nenjuzu dzatinoziva e, dzinonyanya kutaurwa pamusoro padzo. Dzimwe njuzu dzakaita setsungunu nemurazvo injuzu dzinowanikwa dziri pamudzimu dzakagara pamunhu. Njuzu dzinowanikwa dziri pamudzimu dzakagara pamunhu dzichishandiswa nemudzimu. Takati basa reshavi mudzimu wega wega unouya unogona kuuya nemashavi nekuti mudzimu hauiti zvakawanda. Mudzimu wakamira samambo asi mambo anenge ane varwi vekuti chero ari mambo atanga hondo asi mambo tinogona kusamuona achienda kunorwa hondo iya ichinorwirwa nevarwi vake ndo vanenge vachienda kunorwa hondo iyoyo ndozvakaita mudzimu mudzimu une vashandi vanoshandira vano mudzimu vashandi ava ndo vatodaidza kuti shavi kati vashavi kati mashavi ndivo vanoshava saka basa guru reshavi kati remashavi nderekushandira mudzimu nderehushavi saka patinoti munhu anogona kuimba zvinogona kuve zviri zveshavi munhu anogona kurapa renge anenge achitova mashavi anenge achishanda munhu anogona kumanya anogona kumanya nezveshavi nemamwe mashavi akashata ekuti munhu anogona kuba kuri kuba kunouya neshavi zvese izvi ibasa remashavi atinoti matalents ibasa remashavi hondo dzinenge dzichirwiwa nemudzimu hondo idzi dzinotungamirirwa nemashavi ndo anenge ari mberi pakurwa. Chero munhu achirapwa pachirwisiwa mhepo, shavi ndo rinonorova. Ndakambotaura pamusoro peshavi redzviti ndikati mukati mematare echishona ndiro rinorova mhepo, ndiro rinorwisa mhepo. Mudzimu unongopa an instruction, shavi roshanda zvarofanirwa kushanda. Saka ndosaka munoti tine shavi redzviti, tine ndau, tine manjuzu. Tikati manjuzu takataura pamusoro pawo, tikati ndiwo anonyanya kushopera, ndiwo aitamba, anotamba matare, asi zvinenge zvakatungamirirwa nemudzimu. Mudzimu ndo unenge uri mberi nokuti ndiwo unenge uchipa mainstruction. Asi kana hondo yorwiwa, mashavi ndiwo anotumwa kunotungamira kunorwa hondo iyoyo. Tati tijekese ipapa. Zvimwezvo tine midzimu yenzvimbo yematunhu, yatoti nzvimbo ino kati dunhu rino nderemhondoro. Kune vamwe vakatomboimba vachidaro. Zvino kana tine midzimu iyi yematunhu, midzimu yematunhu inoshandawo nemamwe mashavi ematunhu. Tinawo mashavi ematunhu anoshanda nemidzimu yakasiyana-siyana. Mashavi aya akasiyana-siyana zvichienderana nezvinenge zvichiitika ipapo. Chero dzaive hondo dzaitopirwa kumidzimu yematunhu kuti itungamirire. Tichiti kana hondo dzichirwiwa, taive nedaviro yokuti mashavi aya aitumwawo kuenda kunzvimbo kunenge kuchirwiwa ikoko kuti atungamirire vana vanenge vachirwa. Ndizvo zvimwe tikati chimurenga chokutanga, chimurenga chepiri, tinoti midzimu nemashavi ematunhu akasiyana-siyana akanga aripowo achibetseredza hondo idzidzi. Saka ndiwo mamwe mashava atati titaure nezvawo kuti anoshanda zvakasiyana-siyana, asi tinoda kutaura pamusoro penjuzu dzematunhu. Njuzu dzematunhu dzaimbonyanya kushanda chiiko mukati mekurarama? Njuzu dzematunhu dzaishanda kuchengetedza huyera hwenzvimbo. Takanga tine nzvimbo dzaiera dzatakataura muchirongwa chapfuura. Takanga tine makomo aiera, takanga tine masango aiera, takanga tine madziva aiera. Kumadziva, kumasango nokumakomo, kumakomo kwainopirirwa Mwari, kumasango kwainopirirwa vadzimu, nekumadziva kwaitwa zvimwe zvivanhu zvakasiyana-siyana zvevadzimu zvemhondoro zvakanga zvakasiyana-siyana. Nzvimbo idzi dzaiera, asi dzichiera kudaro dzaida zvekare kuchengetedzwa huyera hwakanga huripo, kuti Mwari kana otaura mumapako ataure huyera hwegomo huripo. Saka gomo iri huyera hwaro hwaichengetedzwa nenjuzu dzematunhu. Ndidzo dzakanga dzine chinhano, dziri responsible nokuona kuti nzvimbo dzinoyera idzi hakuna kukanganiswa kunoitwa kunzvimbo idzi dzinenge dzichiyera. Chakanga chiri chinhano chaipiwa njuzu dzematunhu. Ndipo pataizoona kuti mune mamwe makomo maigona kuve kuonekwa shumba, asi shumba iyi igonzi imhondoro ndeyevadzimu. Munana wakadai waikwanisika kuitika wekuti kune shumba haina chainodya, haina munhu wainouraya, yangoonekwa kutaridza simba revadzimu, simba remhondoro. Shumba dzakadai dzinenge dziri kushandiswa nenjuzu dzematunhu. Saka tiri kuona kuti minana yaiitika kumakomo yaiitwa kusanganisira nenjuzu idzi. Tati minana kuti ivepo, vamwe vachiti a talent, kuti ivepo panofanirwa kuve pane shavi. Munhu akanzi ane chipo, tinoti chipo chinouya neshavi. Zvimwezvo kana tichitaura nhaurwa yeminana yaitika kumakomo, minana iyi yaitungamirirwa nemashavi enzvimbo dzaive njuzu dzematunhu. Ndo dzaitisa minana imwe yekuti chero vakapira zvatakataura kuGreat Zimbabwe zviya, vakaisa chikafu chavanoisa, mombe yavanoisa musango kuti idyiwe kutaridza kuti vadzimu vadavira. Vadzimu vaishandisa njuzu dzematunhu, ndodzoshanda nemhuka kuti dzinodya mombe iyoyo. Kana vasina kudavira, mombe iyoyo yaisvika pakuora isina kudyiwa. Ndiro basa renjuzu dzematunhu. Njuzu dzematunhu dzinenge dzichitumwa nevadzimu vematunhu nemhondoro naMwari, ndo basa radzo. Ndidzo dzinozouya neminana iyoyo yokuti munhu anosangana nenyoka mukati mesango oti ndasangana nevadzimu. Kazhinji zhinji munhu anozopedzisira arapa anotoita chikamu chanosanganizana nenyoka inotyisa, asi nyoka iyi yosamurwisa, asi vaita mahwekwe mahwekwe zvekuti nyoka pakadaro inofanira kurwisa, iyo hairwisi, inongotena yoenda nerimwe divi. Ndiwo mashandiro anoita mashavi, anoshanda nemumhuka. Ndosaka zvainzi shumba inonzi zvekare mhondoro, zvekunzi inombogarwa nemhaka inokwanisa kugarwa nemweya nepamusoro penjuzu dzematunhu. Tikabva ipapo tine madziva aiyera. Ndakataura muchirongwa chapfuura kuti kwainzwikwa ngoma kurira. Haisi midzimu inenge iri pamberi pekuti ngoma ichinzwikwa. Wongo mudzimu iri pamberi pakuti ndiyo inenge ichituma, asi izvozvo zvinenge zvoitwa nenjuzu dzematunhu. Ndidzo dzinokwanisa munana iwoyo wati kutaura nezvawo wekuti madzibaba edu aitoziva kuti akanzwa ngoma ichirira vatarisana nemwaka wekurima, mhururu dzaitorohwa mumamana, nokuti vaitoziva kuti gore rino tinoibvisa chete kana vanzwa ngoma dzichirira kumadziva. Asi ngoma idzi kuzorira kwadzo dzakanga dziri njuzu dzematunhu, dzakanga dziri njuzu dzematunhu kumadziva ikoko, kuti vamwe vaizonosanganzana nemicheka paruware rwuri mudziva rwavanoziva kuti hapana munhu anokwanisa kuenda paruware apo achinoyanika kati micheka yake, zvekuti kana ukati kune munhu waunenge unayo, tarisa mucheka uyo, munhu iyeye paanozocheuka kuda kutarisa micheka iye anoishaya. Rakaminana iyoyo yaiuya nenjuzu dzematunhu dzaigara kumadziva, ndidzo dzakanga dzine chinhano ichocho chekutaridza nekuchengetedza huyera hwedziva iroro. Ndidzo dzaichengetedza huyera hwemasango. Saka ndakati nzvimbo dzaiyera dzaionekwa neminana nekuti dzinenge dzakachengetedzwa nenjuzu dzematunhu. Saka takanga tine njuzu dzematunhu dzakanga dziri kumadziva, takanga tine njuzu dzematunhu dzaigara mumapako, kumakomo nemumasango. Dzekumakomo ndidzo dzaizoonekwa chamupupuri chichibva nemugomo pamwe chakananga mudziva. Dzemumasango ndo masango aizoita chadzimira nezvimwe zvakadaro. Chadzimira ichi chaiuya nenjuzu dzematunhu, ndo dzaiita minana iyoyo kuri kuchengetedza uyera. Saka waiti kana wakuda kunosvika, kana usina chinangwa chekunzi, kana usina atingati ejuti rekuti unofanira kusvika panzvimbo chaiyo chaiyo inoyera, ukatetereka nemukati mesango imamo, waigona kungobatwa nechadzimira kuti unzvengeswe nzvimbo iyoyo inoyera, zvaitwa nenjuzu dzematunhu. Saka njuzu dzematunhu dzakanga dzakakosha pakuchengetedza huyera hwenzvimbo dzaiyera, masango, makomo. Makomo vamwe vainobatwa nechadzimira, wongopotera, unenge wapinda pamwe wakuda kunosvika pacho pacho panoyera, waitobatwa nechadzimira wonzvengeswa ipapo. Pamwe unenge waenda kunoita musikanzwa, waibatwa nechadzimira wonzvengeswa ipo chaipo chaipo payera. Kumadziva ndo zvimwe. Njuzu idzi dzaitora vanhu here? Ndo imwe nhaurwa iripo. Njuzu idzi hadzaitora vanhu, njuzu idzi hadzaida ropa, hadzaitora vanhu, hadzaida ropa, nekuti harisiro raive basa renjuzu idzi kuti munhu atorwe agodzoka ava chiremba. Kune njuzu dzakanga dzakamirira izvozvo. Takataura pamusoro petsungunu, ndiyo yakanga yakamirira izvozvo. Saka pane that confusion yokuti vanofunga, vamwe vanozofunga kuti sezvo zvainzi apa paigara njuzu, kati gomo iri ranga nenjuzu, kati sango iri maionekwa njuzu, vofunga kuti nyange mumadziva umu kuti dziva iri raigara njuzu, vofunga kuti njuzu iyo idzodzo dzematunhu ndidzo dzaito idzodzo njuzu dzematunhu ndidzo dzaigara kumadziva, dzokuti tinoti mudziva umu mune njuzu nokuti dze dzakachengetedza dziva iroro, asi dzakanga dzisipo pakutora, handidzo dzaitora vanhu. Tsungunu ndiyo njuzu yakanga iri pamusoro pakutora vanhu. Takatarisa matorerwo aitwa vanhu nenjuzu yetsungunu, nekuti zvekare nemhaka yei njuzu iyi yakanga iine simba rekutora vanhu. Ndiri kunyanya kushandisa sezvinhu kuti yai zvai yai nemhaka yekuti mazuva ano kuti tichiona huyera hwakanga huripo, huyera-yera hwandaitaura muchirongwa chapfuura, kuti tichihuona mazuva ano zvotinetsei nemhaka yekuti takafumura nzvimbo idzi. Mamwe madziva takavakira madhamu edu, tofunga kuti madhamu atakavaka nesemende dzedu nemaoko edu, toti njuzu yechivanhu ingagara imomo. Mhondoro vadzimwe nzvimbo toti vachiri kuyeresa. Patakasvika tikaputsa putsa mabwe aripo, tikaputsa, tikaisa, tikablasta blasta nezvatinoshandisa, madynamites, tikavaka vaka, toti midzimu yemhondoro ichiri kubata nenzvimbo iyoyo. Handizvioni. Mamwe makomo takatomaita matourist centers ekuti vanhu vanosvika hako vachiita zvavanoda. Nzvimbo zhinji dzakafumuka, ndosaka makuona kuti nesuwo takungokwanisa kutorawo zvimakamera zvedu, topindawo panzvimbo dziya dzainzi dzaira. Kwangova kutaura kuti nzvimbo yaifambiswa zvakadai, chikaranga chaiyo chaicho chaiita kuti nzvimbo irambe ine huyera, chikaranga ichocho chakaenda. Ndosaka tava kuona kuti njuzu dzematunhu hadzichanyanyo kubata, zvangova zvokutaura kuti zvaimbofamba zvakadai, zvaidai, zvaidai. Takafumura, tikatema miti nedzaiera nemiti ipapo paipirirwa pacho miti wacho, muti wacho waipirirwa iwoyo. Dzimwe miti idzodzo dzakatemwa pakanga pasingafanirwi kutemwa miti panzvimbo inoyera. Miti yaiti chero ikadonha yega yakanga isingatemwi kuitwa huni, yaisiyiwa ichiora ichingova munzvimbo imomo. Kwakanga kusingateurwi ropa kumadziva, kumadziva kwakanga kusingateurwi ropa. Ropa raiteurwa kumakomo, kwete kumadziva. Kumadziva kwakanga kusingateurwi ropa, kwakanga kusingaendi sefu dzatakuenda nadzo kumadziva, kwakanga kusingaendi sefu kozoti takuenda nesipo dzinonhuwira tichingonopinda mukati memadziva, tobva toti handei kumadziva tinogezana. Huyera hwaita kuti nzvimbo idzodzo dzive nesimba iroro, huyera ihwohwo ndinoona ini hangu kuti huyera hwakaenda, asi dzichiko dzimwe nzvimbo dzichiri kuyera. Hatingarambi, dzichiko dzimwe nzvimbo dzichiri kuyera kune vanhu vachiri kutevedza chivanhu chavo, asi zvinenge zvichingorwisana chivanhu nechikristu. Ngatione muchirongwa chinotevera, ko munhu anoita zvechivanhu angakwanisa here kuva mukristu? Tosangana muchirongwa chinotevera. Ndatenda. Ndini sekuru venyu, Sekuru Makono, umqambisi, the African teacher. Ndatenda.